Amana, today is another day, another dollar. Yo, guys, you know me, it's Praise, who is fixing the country. And I have a lot of people that have been hitting me up. I should praise, my girlfriend is cheating, praise, my boyfriend is cheating. So, triple couples exchange phones for 6 seconds, Babu. We decided to come up with something new, and we decided also we're gonna keep on doing chingweta zvarachitezo zvekuexchange couples, and then tiri panapa futi paepisode ino it's gonna be a unique episode, it's gonna be a different episode. Episode inonzwisa tsitsi, episode inorwadza, episode yezvimwe zvatosangana nazvo mukurarama nemukudanana. Unozoti pain yekuti uri kudanana nemunhu and then the person or he or she is doing something bad, ari kukuchita, or you are suspecting mamood swings nezvimwe zvangosiyana siyana munachinja, and then you can't confront or you can't tell them kuti look man, you're doing the moods because of waona something should be better, you're doing the moods because you're cheating. And ndo nyaya tinayo nhasi nemufesi wangu ari panapo. I think last time nomuziva from my previous videos, mavlog andakaita and stuff. We can't stage, we don't stage the other thing, we don't stage zvinhu, but we plan zvinhu. So nyaya rasi takamira kade, so ane baby rake, and baby rake, she's been acting up and anga achingoita mamudzi, she's looking like you know when the relationship is about to end, kana mutende renyarazo pakuimba kasonga kake kuti kanonzi kachikasonga kanoimba kake kwete kahiyeyeyeka pane pakuimba kake kuti ai kemutende mani kanembwa nevanhu vekumachechi aka. Okay, atina musha panyika atifare kuva pano zvinofadza mweya yedu kutsaka musha unouya. Inyaya inosirisa, inyaya inorwadza bro, kuchitwa kana kuperwa nerelationship zvinhu zvakangofanana nekufirwa. So bro, Tuesday what's happening? Why am I decided kundibata semufesi wenyu? Vanhu vakashoma nokwanisa kubata mufesi sha pakandipira. Nozoti varume they wanna act up and do as if they're strong, but yet they're not strong. Deep down they feel like committing suicide because zvakavaomera bro. Tell us more. Ona please. Awana pandotokufonera pamwe wangu. Nyaya yezibongo. Iora. Ona mwana mazano ameno akuto act different bro. Mwana sidotera neneze. WhatsApp ndopiwa ma late replies. Pamwe pacho ndikamufonera so ndidaireze. Kone ntune kanga feeling yekuti mwana akuchita eze. But kona nini manje se gangster. Sidota mwana hora, sida kutanga mpopotera chimwe yeze. I want end it weze. Nongoziya mndare mwana asipo. Weza pano basic katika mwana weza sonyozo kuti zvinyika rikona apa ndogaya kuti ndikonotora mwana padeneza tongopfura naye paroda kanda kupfura ndokuudza iza toona kuti ungatigadzirise rene mwana zaizvezvi bro apa kwamuri kuti kugadzirisa sinzi yamutende nyaradzo kungozvipedza semukomana asikakwanisa kudza musikana kuti asha ngatiramba nei. Ona bro, I can confront you kuti akundichita mwana. I'm not sure kuti mwana akuchitira kana kuti aita sei. Sanyosoda evidence kuti mwana akuchitira kana kuti akuita sei. Sikoneyo utadze kuonera kana mwana achichita ka praise. Sika pana kangonotora mwana kumba izvo ndakafura naye paroda. Then kana ndakufura nongokufonera mira pakona pana community drive. Guys, as you can see, tipananzi pana community drive south. Apo unfortunately asine matiki kan zoom. But yeah, ndopatiri panapa. Those who remember the last vlog, they know this place. So guys, zvachaita panapa izvozvo. Baba inini I break relationships for a living. Say relationship yemufesi wangu handizoite harder sezvandoita. We could just gonna do it calmly. So that even if vari kuona kana vachizoona nyange wekumba kwavo nongozoti that's how we ended it. Ndo zvaita mwana wekumba kwavo. I don't even know if they're gonna be proud of it. And then neshamwa dzake nevari kuona vese vasikana, you also have to know there are men that are gentles that can end things well without fighting. And it's not all about fighting. At Royal Cards, we say no to violence. I think the last video Makona and Dr. Magwati, but I didn't fight back. We don't simbisa kurwa mukadza haro ine maoko anorowa green. So I guess ndo zvatichaita panapa. Chamira panapa pakona panapa kana vakubva kwavari kubvoko. We do as if you don't know what's happening. Chakumisa ndotenge nema games adakuita nemi, and then muma games imomo chava that let's exchange phones. You understand? Akachita, we don't fight. Real men, they don't fight. They leave them vakadaro.
You understand? So guys, please make sure you like, comment, share, and subscribe to the YouTube channel for more content. Don't forget to support the people that are sponsoring these videos. You can see the channels that are on the screen. We have people that are sponsoring these videos financially. They just want some subscribers. Please don't forget them. You understand? So baba, you just link me up. Ndiri pano ndakamira pano pakari kana wadarika mwana wako tichangoita sezvamariya utonomutora ndiripo ndakachila panapo ibo chabama. So yeah, amana, it's about to go down, it's about to end in tears, it's about to go mbenembes. Let's see what's happening. Let's get it. Woyo. Hey, what's good issue? This is a boy place that's good. Welcome back to my YouTube channel. Guys, we are cooking and we are always in the streets. Hey, you know the streets and the streets, and nigga. That's what happened in Rastaman. I think you all know him from. Yeah, man. I think you all know him from Nigrin, from the content. So guys, pana don't go to my games or my couples. Nango link on MGC konene and I wanna ask him some random questions. Some say what? Pose wangu Hapana. Di mna madam say. Say. Madam wari kula mukuirane kana kuti zvinhu mukuirana uzokufamba sei apo mukuirana. Okay, so man, basically ini ndinotamba magames nemacouples akasiyana siyana maise aminoti Rastaman muri toita sei muri pakumhanya kana tongotoona 2 minutes sitsaona muna bhebula izvo maya abona sati kumhanya mai vari pabhola abo muri kuita sei apo muri kuita sei tikumhanya amai asa ama 2 minutes kachimongo kangu kakurwara izi saka ndatomboenda nako kufamasi chichichi but make sure ngati 2 minutes pharmacy. Let's hope it's not what I'm thinking with him. But so amana inanga I think vamwe Rasta munomuketa pachane panapa tinomboita zvatechimboita tiri panapa and then asi ndiari host wedu maisiya. So ndinongovunzawo questions handingovunza macouples out of 10 out of 10 notrasta munhu wako zvakaita sei zvekutodaro akanotanga nochitira aka bro tongokaisa pa 10 kunotrasta German zvakaita sei 10. Yeah, that's crazy because ukuona vanhu vachitrustana 10 out of 10 I don't know man. That's crazy. Saka German yo chaunofunga chinoita kuti ubukane nemunhu chichonoti aenda kubuka munhu chaunofunga kuti pamwe maybe chinoita ubuke munhu chii akuna zvinorambisa zvakawanda but one chekutanga haina ndidi kushare ngongwa izi handidi kuchitwa and the sharing is caring. Ya sharing maina ndidi kuchitwa ngongwa ndidi kushare. Auri kushare ko chinoita kuti urambe munhu chii handidi kuchitwa same. Auri kuchitwa. Yeah. Guys zvakaoma mazvinzwira I think apana munhu ndakushare nemunhu wake and then apa chii chakatoti mude face ketangire kuno zvari zvari zvese ko chakatoti ude baby chiyo akuona inini manje ndofarira mabhebhi akatsvuka makid guys mayellow tafitungoono bro cheese ma1 bwada waziya ma1 guys mazvinzwira mukomana atanofarira macolored hands waziya. So handima questions andachingovunza but tiri patrust papo since mama taura nyezonzo we trust each other 100%. Tiri kwedu basa kwatosombodanda today I wasn't in the mood of doing basa randosimboita every day and basa randoita unoziya basa randoita unoziya ndoita basa ronzi rechi wana praise umwongo ndokuziya bari kuona kachimovaka tane foyesi chideto mwongo zvepapo apa nasi togona kukunda waziya pasimi yacho ameno pane basa randoita mamchiriziya ronzi breaking relationships for a living. Ndinotenga magrocery kuburikidza nekupatsanura vanhu. Relationship yedu ibreakike kabebe. You think so? Yes. Amana mazvinzwira mana you have heard it from the culprit, from the victim. Muri victim machi but you have heard it from the people themselves that they are so confident and they are saying their relationship it won't end in tears. So panapatoita inonzi couples exchange phones for 60 seconds to see when you are not cheating on him and when you are not cheating on him. You see, to see when I is febe mundevele kana muzulu amva kuti when I is febe snoreva kuti uri kufeba uri kuhura shona andika. So yeah, I mean we are starting with which phone bana tanga neno alright bro. So guys one look alright so amana we are starting with this phone topa iwewo and then iwe kana chingeta kupa phone after wasearcha wakaona zvaone momo he is a punching bag and then no asikurudzira but you rimveso wangu novara kurowa and then ukashaya zvawashaya imomo yemupa phone yake takaona zvataona zvimweda zvakadaro saka you can go through his phone and check my keywords
morning after kana mashaya morning after and then you delete pafanira kungobuda ningiri I think pako ndo zvamutoendera kufamba sorry pafanira kungobuda pakanzi namba dzako ndozofanira kungobuda paita zvema morning after kana washaya unobva wadelita zvakare bva wasecha kuti nudes I know kuti marelationship mukusendwa namanudes ubva wasecha zvakare sex kana washaya unongochita uchidelete morning after nudes sex I love you unongoita uchisecha uchiona kana so that kana washaya unongoita unongochi clear space and then stuff like that so mana so sister take your time go to Facebook Instagram everywhere go everywhere and check what's popping and what's happening I want to go phone yakachena bro as never comment section praise you should also help the people to search because vanhu vari tenga vari kusearchera kutya ini since I don't care let me search for them you understand let's go on Facebook amusupindira mdm emababy ndara maya TikTok ne mababy ndo akutotwandira but mababy ndara tasi ndakutotwandira but muzvinzwa muti china zvekuti ari kwandora mababy zvakaoma don't worry zvinopfava so man we are going through the phone and we are checking Facebook is dry asamboita zvefacebook zvodaro ndara ndisimune Facebook bro Instagram chimbovhura ichi but phone yangu yakachena bro hands phone iri clean let's check the Instagram see what's popping Instagram actually looks dry WhatsApp morning after namba dzake ndo dzakanzanisa namba dzani dzechimongo ndo dzikazobuda beza okay antu wasachira zvakare kuti nudes okay so guys this one it looks dry nambatsira kusearch zvamakasuggesta mucomment section that I should help them to search but it looks like there's nothing where phone yenyu mdara okay so now we are coming to your phone so mdara let's hope mwana akachita muno ngetanga tavunza are you cheating you are not okay you are 100% sure okay ko kunokuti takavunza susu mwana akachita tiri kuita sei ambochite bro phone yake nenayo most of the times ndinofungiza sawa ndio tinorova mwene webhawa but ndio hatingati bhawa ndika okay so since we check the phone let's check yours and see what's happening I mean on that phone ndio we are on episode I think episode 6-7 couples exchanging photos for 6 seconds if you call it staged ndezvako number yako inini I can't do anything and ndinazvo ndokwanisa kukupikisa kana kukuvhunza kana what I say I mean name what do you think munondiziya no tasangana in rasta ndewandoziya but if you call it staged kana if you say praise is acting and ndezvako just go and open your channel and see what's happening Waiza you won't tell me what to do atavhure kwaloko anzovhure kwaloko kuchikuma kuma WhatsApp ngabene bro kuchikwa kwaloko WhatsApp guys we are checking my logged unoziya vanda zvekuloka netuma emoji chacho tuma secret codes machichi so vanongo vachita zveko whatever vanongo vachiteko samana I was saying if you call it staged I mean zvako you don't tell me what to do on my channel comment section if kana usiri kunakirwa I don't know vhura channel yako you don't even know sleepless nights dzandoita chiranda ndakavhura ziziso rangu kuti ndi edge content then you come and say praise this and that so amen man after all mafungiro ako tinovera namechisamba vaomberere maoko mafungiro awo amen but usaisize maworks evanhu hanzi Chris Brown kana Chris Ping ameno Chris Zim uyu ndatangomuona nhasi ndisimunoziva Chris ndiani pamwe yangu ndongachiziya yes the man shamwari yako arota say Chris shamwari yako andisingaziye new friend yes new friend matangotamba mese rini a week ago samunotamba musenderana mapicture musinopfeka meno ndokwa indiri underage andifarire kuona mapictures abi anzi muri kusenderana manudes after 4 years dzatedanana wangomuka uchisenderana nemunhu mapicture hapana mapictures one apton ama yakona chi murumbosenderwa ndatone bitterness izvezvi murumbosenderwa maya asatamusendera mapicture asinopfeka but nitoona ora akusendera umwe munhu sha but you're saying you trust here 1000%. zviriko here zvakuita sorry zvakaita kana mistake mistake kusendera mapictures right here
What do you mean mistake? Umbodzura chivige, ndochidzura chivige. Usada uchiro tsiko yakuno zvinanufire maoko make panofira Kuna bro. Hapana zvimwe. Akutasiko mwana. Tuesday, why are you doing this? Muruzviitira izvozvo. Zvakaitika nemistake. Mistake yeyi. So friend ya. Mira. Today we are not fighting. Tombomubvunza chimbozo. Uri kumbochitirei? Pane zvaakakutadzira. Aiwa bro, ukona chi? Saka munhu anotadza kuita friend. Friend is Ramanudzi. Akangondikumbirawo. Sana akumbira unondipo. Urezveitire. Ndarama arotovhura OnlyFans. Unotengesa mapictures. Aiwa. Pangpacha padi soft bro, waize. Nhasi we are not doing violence because yes. Kana taswa masijina yadeso kajamani. We don't fight with them. Utaseko after 4 years mwangu tichidanana wona yongo mukochita. Sorry, zvakaitika nemistake. But uri kubvumere kuti uri kuchita. Okay, ungangosenda. Handisi kuchita ishamwari yangu. Sasa mari ngosenda Ramanudzi. Handakandikumbira here. After papo what's going to happen? After that what's going to happen? Iri kutodyiwa after apa kapo. Saka ungangoratidza munhu. Atone musikana wake. Hazvina basa hazvitazochita. Ungangoratidza munhu marinated chicken and then so upere sina kuchidyiwa. Zviriko one. Utaseko German we are kudyiwa. Akona chi bro. Abo watinaso sida noise. Inongopa mwana wefoni yawo wese. Foni yake. Ike nomba kwedu. Sama last words usati waenda malast words ungade kusira muri yeZimbabwe semunhu ari kuchita ungade kudza vanhu kuti how does it feel, how does it taste? Maya wona bro. Ngomudza mashoko ekupedzisira. Last words yeah. So yekumba kwedu. Sanitsvage, sanitext, sandifonere. Ukunzwa? Wanzwa? Kuri kuti chi. Ngwendati sorry one. Besides kuti sorry yo kuti chi. Pane zvimwe. Yo ungafanga kusendera ma pictures nopfika. Kutaseko yo. Anzoroza mauta sei? Nemaswera sei? Muda unzikonyeri panape. Oh. Yakaoma but. Zvakaoma imi. You won't believe it. Akutaseko munhu. Atokumirira makudzoka you won't believe it. Anzokuita sei? Ingori shamwari yangu hapana zvakanyanya. Saka iwo mashoko ungade kusira muri yeZimbabwe semunhu ari kusenda mapictures yakuno kwako. Nhasi hatinoda kuti urohwe ufire maoko make. Kuti uzofira munzira zvikude. Akona Uri kuti chi? Bona bro, aina nchatunakirwe. Iwo ndakuti sanditsvage telefe yako ese. Ibo bro ndokulinga Seko. Ko wagwani. Uri kuti chi nazvo? But why are you cheating? Yo guys, it's hectic. It's something else. These girls, I don't even know man what they're doing. You know what I'm saying? My nigga pulled up on me. I got bro. I'm not trusting my girl and ask. I mean, I don't even know man. And ask someone and he thinks kuti munhu wake is cheating on him. And then he decided kuti plan this thing so that we would do as if tasangana. So that anisa bebra keba or soup. Tori confront tori funzo kuti why are you cheating? Because you know if you are suspecting, sometimes asking your partner kuti you are cheating on me, it might be hard, it might cause problems in some nonsense in a relationship, you know. So sometimes you have to be wise. Reach us is tibati. I know your partner don't know me. Tibati andika. Ukandibata yo tinokugadzirira nyika andika. Tinouya tongosangana newe nemunhu wako and then you exchange phones andika. Munhu wako ngochingosiri kuziva zvauri kuita but usiya zvauri kuita. You understand? Munhu wako akada kuramba kuti mushinyane mafoni takutotanga kuti why uroda kuramba. Anyways, do what you doing best and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. And my name is Praise Makara, the Diary Junior. We are fixing the country. We are doing whatever we can do to fight for our land, Zimbabwe. We don't want the cheating people here. Anyways, if you're of your time, please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. It's another day, It's another day, another Yui. Do you know the Uswamkile Lomnyaka? Anyways, peace out.